mabva nechekupa ndabva kuchivu kuri sei kuchivu chivu kwakanaka wachema nemuzviko wakutaurisa mumusha dambudziko rangu sekuru ndine mwana wenzadzi yangu akashayika musi wa24 May 2023 saka mukomana wayo akadaidzwa namai vemusikana wake kunzi akafonirwa unzi uya kuno kumba kwacho saka aisiti kumba uku vairera huko kumba kwemusikana wake saka vaisiti vakabhadhara chikafu chavo cheuku kuedza aivatakurira nemota vanosiya atoisa pamba saka kumba kwanga ajaira kutosvika vamufonera kudaro kuti svikakumba kuda kuona kumba komuna akabva nekuedza ndokutobudisa zvinhu ndokunosiya apaka mota ndokuchidzoka kumba kwavo anga kwanga around 2-3 saka ndokwakaa kutoenda kutoendera futi ndokwakaa kutoenda ikoko sakazofonerwa kuma past 7 hizi komana anwa poison afa zvaitika nguva iyi zvikanzi zvakuda kuti mutosvika paground muzinzwini saka indai ndiri kunyamapanda mazuva acho yayo ndakambonamuka ndichikwira bhazi musi wa25 ndichinosvika ikoko ndakavagarisawo pasi vacho vekumba kwanga adaidzwa ikoko zvakafamba sei zvikanzi zvechokwadi tisakamudeidza pano saka takati tichimutongesa akagarapo nobva tamuti tipe nhamba dzamai vako ndopa akasumuka achiita kunga roda kuti tambidza foni nekumba anonga chigubhu chaine mushonga nomba atiza vari kuti vamudeedza vari kumutongesa nyaya yange iri yei haisi kutaura kuti yange iri yei vangoti tichimutongesa kudaro takamuti tipe nhamba dzamai vako ndopa akachisumuka achiita kunga roda kuti tambidza foni ndokumbamba anonga chigubhu chaine mushonga nomba atiza ko mushonga wanga wabva kupi nataida kufirita mapete mushonga paaitongesana mushonga wakazowanika sei paground hanzi taida kufirita mapete ndokutaura kwaakaita muchida kufirita mapete imimi aiwa hapana chakaipa ndokumbaatiza saka imimi ndiri kuonawo ndimizve makasvika pakunoisa mumochari imi akatora mushonga akakutizai makazomuwana sei kuti arambe ari mumaoko enyu zvikanzi atiza kudaro takamumhanyisa ndobva tamushaya ndobva tazotanga kumufonera ndobva ati dhairekta paanga ari dzokorodzai futi papo futi zvakare zvepamuzokorodzai mushemu mati amwa mushonga atora mushonga atiza nemushonga vamutandaisa vatadza kumbata ndobva vadzoka ndobva vamufonera ndokumba akuchiva dhairekta saka ino zvaiitika sei kuti akudhairektei paanga ari imuri imizve vanhu vaatiza zvikanziwo zvakatoitika izvozvo right mamuwana makazoita sei zvikanzi akabva taenda nepachipatara taenda on the way kuenda kuedza ndopataka mukoma ndopa akashayika mugoni kataya zvakanaka ashayika imimi vasati vaenda kuchipatara kuporisa vakaisa ripoti hapana zvoratidza kuti papa pasina ripoti yati yaiswa mukomana ashaya masvika kuedza mukomana afa mukatora danho ripi nekuti pamakadaidza mukomana pamba penyu nepamukuti akanwira mushonga nekumochari kwamwazo kumuendesa kumochari kotori kuri makachiramba moenderera mberi sei pasina hama dzake ndakatoshaya kuti simba racho vakari kuona kupiro right saka ndokumanda vati inini ndiri kukupai mhosva yekuti makadana mwana pano mukazi kumuuraya muri kuibvuma here mhosva yezvikanzi wongo right chindiisirewo mombe 4 apo motenga kofini motenga chikafu chichanjiwa panhamu monditakurira mwana kunomuviga kwanzi chamuviga kunjanja zvikanzi auraitoura saka zvese izvi ndaizviita ndichida kusoredza vanhu vangu padhuze ndinyasonzwisisa kuti mukomana akamwa mushonga here kana kuti haana saka ndakamba ndaona kuti kana akamwa mushonga zvemachokwadi postmortem yakazoitwa zvayo kana akamwa mushonga zvechokwadi saka wai muri kumhanya kuda kuripa munhu azvinwira mushonga nyaya yemutongesa ngemburi nyaya iyi nyaya haisi kubuda pachena kuti vaimutongesa sei saka ndinotooneka vhidhiyo kandakavarekodha vachirondedzera zvavari kuti ndo zvakaitika zvacho right tasvika kuedza ndikati ini ndakuchida kutanga ndaonawo bhodhi nekuti yanga iri maoko menyuka ndimakamudeedza munhu achizvifambira ini muri kunditi zvaakana mushonga ini pese apa handida kuzongomuona kana handinawo kusaidi kwangu ari kuti akakwanisa kuzotaura naye kana kumuona right ndichinosvika kumochari
ndakamba ndaona mwana aine mbonje panapa nepanapa kune yakaine nechekugotsi ndo patakachitanga kutokonana ipapo imimi hamunditi mwana anoshongaka kombonje dzabva kupi saka ndakachidzokera nekumapurisa but hapana kana action yakaitwa nemapurisa kana kumbotora statement zvayo kumbobvunzwawo kuti imimi ndima akadeedza munhu ndima ive naye chii chakaitika hapana kana atabvunzwa kusvika pari nhasi right ndo nyaya uri kunyanya kundishungurudza saka postmortem yakazoitwa in fact tasvika ipo pandakanotifaya mbonje idzodzo chiremba kumount St Mary's akabva aramba akati mibvunzo ine hama nezvandiri kuona pabhodhi nezvakaya zvichitaurwa hazvisi kupindirana saka ini bhodhi yandichaibati zvachose yakuda mapathologists ndokubva yaunzwa kuparire nyatwa wanga wamusi wa 14 June ndasvika kuparire nyatwa vakambowandirambidza kupinda maitirwo postmortem anzi hamutobvumirwa chose saka pane mukadzi wanga vainaye mapurisa papa ine mapurisa mairi handizivi kuti ndogona kuvataura nemazita mapurisa mairi aive nemukadzi wavaive naye saka paingoitwa up and down yekuti vaiti vakapinda mukati wodzoka utaura nemukadzi uyo opinda mukati wodzoka utaura nemukadzi uyo saka ndakahamba ndanosvika pamukadzi uyo ndikati amai ngatizivane ine kuti basa rikuitwa panapa ndiri mwana wangu ndoda kuti ndikuziveyo kuti imi ndimi ani muri mupurisa here muri hama here yemufi muri ani saka ndiri mukadzi wemupurisa vaine kana zvavakangainako saka zvavangondinetsawo kuti kana ari mukadzi wemupurisa mupurisa ndiye ari pabasa mukadzi woswera pamochari akabata kasvava kakadaro kusvika kumapasi 4 kubva kuseni bcause bhodhi yakatotransportwa kuseni yakasvika pazuva risati rabuda vakazondiigira mari zavo sekuti mwana wenyu ari kufungidzirwa kuti inogona kunge iri food poisoning ko munogoita zvekufungidzira imushandisa mishini sei saka handikudawo kuona chiremba aita postmortem wacho chiremba akamboatanga kuzvikazvika nomba ndaenda kupolice post ndinosvika paya ndichibvunza ndakabva ndapuwa namba ndomba ndamufonera kati aiwa chiremba ini handisi kupikisa zvamaburisa kuti inogona kunge iri poison kombonje dziri visible hadziri pamwana madzionawo here ndakabvunza nomunga kana kwanaka 4 handina kuwana minduro akabva atondidzimira foni saka ndakabva ndaenda kupgh kundirequesta another postmortem ndo yakazobuda ichiti mbonje dzaonekwa asi takumbotora anonzi matissues kuti tiende kunotesta kuforensi kuti tione kuti maimpact yanga yakadzika zvakadii saka kubva ipapo mapurisa ari kutondipindura pafoni kuti nyaya yakapera ndi ndakangozotorawo mwana after 34 days ndokubva ndaviga mwana ndikati ndomamirira akati saka chichemo changu chikuru ndechekuti handina chokwadi chinobatika pachena chandati ndabata kubva musi wa 24 May 2023 kusvika pari nhasi saka zvinhu zvonditambudzawo chero ndirere chaikuta asi mwana akaenda kupi akaenda maendero api sefamily tombo tibatane but ndikutoona kuti vamwe yese vadzokera kumashoni ndangosara ndawana zvirikukurwadza ndiri kudzimbikana zikuru ndiri kudumbirwa chaiko ndiri kupererwa rega tikubatsire muzukuru wangu ndinotenda sekuru ndinotenda chose pane chakaipa chinofanira kubuda chega pachena ndinotenda ndinoimba kuti nyaya ndichaifambisa kusvika ichabuda pachirenge driven tractor driven tractor awandi unoziva haana pokuwanda pacho wemoto unombowanda unombodzikwidza mawindo tractor ungakwidza mawindo hauna windo unobuda pachena sedriven tractor kuti awo ndanhengawo saka rega tifambire nyaya yacho tibudise pachena munhu akaisa ruoko pamwana tineifambira nyaya yosvika zvakanaka ndinotenda saka kubhadhara ukabhadhara zvinhu zvako ukabhadhara ayo kubva pandakanoona mbonje hapana chaka after mwana ato ndazoitirwa postmortem yechipiri ndakabva ndati chiuya itivige mwana sezvo imi makabvuma kuti ndima akadeidza mwana kusvika afa chindibatsirawo mbijana vakamba vati hatina chatokubatsira nazvo nekuti aiwa tozomirira polisi ndio ichatiudza kuti postmortem iri kudii aiwa zvakanaka mashoko angu andireredza kutaura panapa ndeyekuti mweya womunhu hauna lawyer mweya womunhu akapondwa panopasi unogona kutenga lawyer but mweya womunhu hapana unopasa kuuvhika ngozi ndinopera nokuripwa ndinotenda ndo mashoko angu andikutaura munhu rezimbabwe ngozi
inopera nekulipo kwananga akuvhara ngozi ndida kuti ngozi isapere kunyepa vanhu kuudza vanhu chokwati enda munondi pangozi yenyu shet ndokupera kwengozi ikoko nokubuda pachena kuti ine ndini ndakabaya kana achida kukusungisa wosungisiwa zvatopera ndo mashoko angu tatenda angu